Chekutanga ndokuti muwanano mumwe nemumwe ane chigaro chake. Baba ndibaba, mai ndimai. Hakuna uchagara pachigaro chemumwe. Saka takadaro takainzana. Chatiri kuda kuti baba namai vapanane mazano akanaka. Zvisina basa kuti ndaenda kwatete ndanoudzwa zvimwe zvinhu zvichanditsamwisa. Handifanirwa kuuya mumba nemudhu yekwatete. Mumba munofanirwa kugara mune mudhu yangu. Baba vakaenda kwasekuru vavo, nyange vakanzwa zvavanzwa, havafanirwa kuuya vaine mudhu yekwasekuru. Vanofanirwa kuuya nemudhu yemumba medu. Kana zviripo zvavanzwa, kana zviripo zvandanzwa, tobvunzana. Yes, zvingaite kunge tiri kutaura zvisingaitiki. But zvinoda iwe munhu, zvinoda dunga munhu iwewe, kuti pfungwa dzako nemoyo wako uchazvidzidzisa kuti ndizvozvo mashoko makuru kuti arutaurwa naamwene 9.